saka pakafona akafona akanditi SM ndikati yevo makadi kukaya uripi ndikati ndiri kumaololo kwa uchiri kumaololo ndobva ndati foni ndobva yadini yadzima kukaya chikomba chako chiri kukudza kuti uripi ndikati nebabashi chikomba chingakona kundiziva kuti ndogara pai chinganditi ndichiti maololo ndiri kudai like chivi kuti ndiri pachivi ndozvaifa ipapo ndikati kana chachiti chikomba changu chingakona kuziva kuti ndiri pamaololo pakati chingandibvunza kuti uripi icho nditi SM foni yangu pa loud SM makadi uripi ndiri kumaololo uchiri kumaololo kudai funga kuti ndawa kumesina vakashekera chi but foni yangu bvadzima ndopakatangira hondo ipapo uyu munhu wakafona murume munhurume akafona ifoni yangu bvadzima adosimuka apa tiri kufungira kuti namba dzako dzemurume akafona dzakatenderana nekuda pake kushaka kubrother yako namba zvakaitika before brother yachaika munhu wakadofonavo wausingadozivi apuna wamuzivi handinoziva ndambodozofonawo kumakadi kuzama kufona namba dzachoni handina tombodzifonera ini because ipapo pandakanikira line handiti akafona paline line ndobva ravhuniwa line riya rakabva ravhuniwa saka nazo kuti ndichizoziva kuti ndiyani hana kuziva foni iya yangu yakuda kutorwa ndakaitenga ndichienda kumaololo yewhatsapp ndobva foni iya yaida kutorwa ndobva ndabvisa ndikamuruma ruoko apa ndida kuitora ndobva ndaisa mukati mebhurugwa ndobva akatora shambo ndobva atanga kundrova ipapo ndikati ndambobudisi chifoni yangu ndobva kaindipe line rangu ndobva ndafura foni ndikatora line ndobva ndadini ndamupa ndobva avhuna malaini api ese saka ndakasara foni namba dzakangosara dzevanga vataura apo ndakangodziona dzava pai mufoni ndobva ndatenga rimwe simu ndokisa kwandakaisa masimu kadi manyowani riya ratogwa saka uya kuti azokwanisa kuzofona kuti ndizive kuti ndiyani line apachidini pasisina saka ndakukwanisa kuzizive ndiyani ndobva adotanga dondorwa pai ndobva tora hembe dzanga akatanga kurasa pashe mabhaketsi ndeva ne30 adaida kuisa kunoku ndobva atanga kumarasa pashe zvake zvangu zvese achirasa pashe achidini ya ndoda chiro nhasi chiro bhudhi vako vafa ndoda kunoita pati kumba kwenyu hakuchina zvauchandita pandana chandati hwe adogona akafa chindandorya nyama ndozvaito ndituka achita ndandorya nyama asi ndongoya ndichikupisirai mumba chiro bhudhi vako vafa zvina basa ke zvino ndiyana anonditonga kumba kwenyu usakahlabudziwa kuyo ndoya ndichikupisirai mumba nepetro chete enda zvako saka akabva tora hembe dzake akaenda kuno mukadzi wandanendeyekozvauni kuti ndizotandanana kana kudanana handizivi mwezve ndoko akatora mwezve asiri wechipingi asiri wechipingi nokuti ndandakangonzwa zvangu iye akadotaura ndoti kai nokuti pandakaenda kumapotekosi ndakasiyira mai vavo mwana wangu sikana ndaerera mwana wangu airera mwana wangu saka ndandakangonzwa une vanhu vachinzi unochikurudzwa namai ashi kana dava usina mukadzi mai ashi vakangogona kudzoka ndokupa mwana wangu kugara naye saka ndokwaandako vakatora hembe dzavo vakadini vakaendesa nombedha vakadini ndikati mubhedha uzive kuti ndi ndakaita dhakaboy ndikawana mari ndikatenga mubhedha riya sifanda sakadai akatora TV ndikati takaitenga kushamwari yangu mari yaiva yangu handiti ndobva ndaitora ndikaipwanyira pasi TV iwe kufikisa munhu ekati kuzvidi ndikati iwo twambedha ini TV yangu ndochidi apa uyu anga akwenda anogara kwani kwemukadzi uya uyu asi siri wekuchipinge wekuchipinge vana mara ava kuchipinge vanhu vaingonyaradzanazve uyu achina foni uyu musi wakandirova akapwanya foni yangu handiti indobva ndatora yake ndokudiniwo ndokupwanya saka ono mukesheni akasisina foni newo girlfriend yechipingi right papa sisina foni apa paatsvakawo padhuze ndobva atsvagawo padhuze ipapapo ndopakatora hembe akaenda nadzo kupi kugirlfriend number 2 kuya kwamai vaya vaiti ndokupa mwana wangu wanga maya vakaita mwana wavo vegawo kare vantu vane vana vavo ndova 84 mai vache vavo murume wako ndewegoripi ndova 91 wow ndobva aititora zvinhu zvakakaenda ndikasara akatora dhoo ratatakatenga pamba pandaigara ubekasifo ndaigara mahara ndikatenga dhoo akatora ndikatitora zvese ndobva atora upfu munyu kubva mafuta chichi zvese akabva atora ndikasara ndisina kana upfu angu ndikati haisi problem ndakwana leti chigumi umuzaka oparodzi ndokwandai leti aivako zvese zvichiitika leti aivapo ndobva ndatora zvinhu zvangu ndikaenda kwaleti ndikandovata kwaleti ndikatanga kutengesa mabhaketi 20 rand ndobva tengwa madhisha angu ina ndaitenga zvangu zvandaitenga nemaoko angu zvakasara ndobva andadini iyaenda hake akadinzi namaperi iwe chidoita muvhoni iwe chienda akukauri kuenda
but shoko rako ritoriziva kutoka wandoti nda ndokurai mai ashikupi kumba asi mai ashiva kutoenda kuZimbabwe ndobva yaenda ndikandorara kwaleti mangwana makuseni ndikakondinya kutengesa mabhaketi angu ndobva ndatanga kutumirwa nevamwe hama mari ndobva ndadokwira ndikangotora mabhaketi 2 aiva nemota glass aya nemota glass aya kuona makapa makapa agara ari kuno ndanikuita ngoma mawater glass nekapu yaruziwombe newawo mandiro mamwe andaudza kuti malaini mukati wane reda ndinandakadzipenda andakadzipeka manje dzimwe dzine black and sandakaenda magrazi neimwe yacho nered ndozandakaenda nadzo ndikaisa mubhaketi nemakapu ekangu chenjere kubaya mbia nochekwa ari kukicheni mamwe makapu ekangu ndandakaisa mubhaketi nechimwe chandakaisa mubhaketi futi makapu newawa ndibva ndauya ndikati akaita mabhaketi 2 ndikaendawo ndikatora changanbig ndikasadza hembe sikwambira yari kupedzisira riya ndikasadza hembe ndikatakura ndikaenda kumesina ndikadirectwa kumba kwaigara bhuti vangu kusvika ndasvika ndikashaika saka mbira ndopanda kuti ndidzokere papa ndada kunzwisa dhirama rese riri kuitika bhuti vanzi vashaika ndopatanga mazidhirama ese bhuti havasatatombodzoka kuno Zimbabwe havasati uda kutoti uwane kuti udzoke uku ndopafona munhu uyu ndopatorwa namafoni mapwanyirana ndopanzimubhedza ndotora ndopawapwanya wewe ndopavanovata kumba kwauyuyu hausati wasvika kuna bhuti wako washaika andisati uri muzhiri kadorogwa musi woyo sandadenda kuna bhuti right bhuti vari mumochari waenda novata kwaJulie bhuti vari mumochari kwaleti mabhaketi ndobva vakubatsira kutengesa iJulie uya kwaleti uya vatengwa ne20 nevanhu kuti uwane mari yebhasi nedzimwe hamabhasi akupa mari ndokubva wazosimuka bhuti vangu dhirama rese riri kuitika bhuti vari mumochari ndakabata ngoenda ndafunga kuti zvaiitika pane nguva zviya zvaJulie zvazvadopera pandandakarohwa ndanchireva izvi zvefoni zvakaitika kumashure ifoni yangu yakazotadza kuipwanya yandandakatenga chakazotora malaini achiti malaini angu ndo zvakaitika kumashure bhuti vasati vashaika zvakazoitika izvezvi aida kutora yangu nyuwana yandandakatenga akati ndopakatora malaini ndobva amapwanya ndobva amagura ande apa pekuti wazofamba manje wakubhasi ndikadokwira polokwane svika ndasvika mesina ndobva ndadodirectwa kuti kumba kwake unokwira chii ndobva ndadokwirawo ndikasvika ndikadombosungwa nepolisi ndobva ndazotogwa neshamwari yaEnias aifanguva ndigamuchira vanonzi baba Rudo ndobva vataura mapurisa vakati ndobva vatoti munhu uyu akadomirirwa bhuti vake vakadini vakashaika saka akamirirwa kundoti mapepa adini aprocesswe ndobva mapurisa yangongonzwisisa ndikadodini ndikadoregedzwa ndikasvika kuya mangwana makuseni ndobva ndaenda kukampani yaishandira Enias ndikandosangana nababa Peshi mabhiza vanovaziva ndobva ndasangana navo ndichindosvika paya mapepa kukanzi rasara ndiri home affairs ndo rasara saka yaiva Friday saka muSunday Saturday neSunday paukuenda vashandi tozomirira Monday saka ini ndakabva ndadzoka back ndikandogara mumba kwaEnias ndichindotsvaga kuti ndiwane kurongedza mumba make munei ndiwane kurongedza hembe dzake kiwa ngwapuwa nani manje dzakangosara akashaika asi papa angati mumba akati akashaikira pabasa akashaikira kuhospital akatotakurwa neambulenzi akaenda kuhospital saka magipapa kashama ndobva ndandakapiwa futi hembe nababa Peshi dzaakashaika akapfeka ndikauya kuno ndikadziwacha nedzanga akapfeka musi weSunday aenda kubhora ndikawacha hembe dziya ndikatsvaga chibhegi ndikaisa hembe dziya ndikarongedza zvimagrosari zvaivamo ndozvandakaisa mune rimwe bhaketi raisi chimafuta zvandakaona zvirimo ndikarongedza chichi chasaka ndakangosiya firiji ndayakasara sezvimwe zvisina dadeni ndakatakura nemapoto ndandakasiya nemaiva nemike nyuwani yeloud speaker
ndobva ndadaisawo mabhaketi ndikarongedza nehembe dzake nechi ndikavisa. Ndobva kwazonzi Saturday and Sunday ndainguwa pamapaya. Monday ndobva kazofonwa manheru zuva rodoka kuti mangwana munozoperekedzwa nemota yekubasa mundohaikira mava kumberi ini asi munodiwa na 8 o'clock kupanda kwakadini kwakaisiwa. Ndobva ndatora bhegi rangu riya nedzaini asi nechi nemabhaketi ayaya andaisa chikafu nedzangu mota glass aya. Ndobva taenda kuya sikaenda pekutanga pakwambonzi kodiwa munhu 1. Ndobva kwazonzi nevamwe kubasa wamuri kusiya ndohanzvadzi yake chaiyo baba vamwe namai vangu. Ndobva kwazotaurwa kuya kupanda kukanzi alright kana ari hanzvadzi yake chaiyo afanirwi kusara unofanirwa kudodini utoenda nemota iyai nechituna. Ndikubata ipapo saka angada kukambira kupinda mumota ndiani? Pakwadzi inotakura munhu 1 ichitakura baba peshe but vangu first born. Asiri wamai vako avo? Ndimwana wamama but akasiyana kuna nababa. Ndoakanzi anotakurwa kusvika ndakumbirirwa kuti iyeye hazvanzi ndo vanoteedzana kumba baba peshe vacho ndo vakatozokumbira? Vakakumbirwa nevamwe. Ndobva kukanzi chi zvadoita. Ndobva tadoya kumesinawo na8 o'clock kuti tatosvika. Tikasvika na8 uya 8 way exactly kwatonzi pindai muone munhu wenyu ndiye kauya achitoisawo box ndaitoripo achitotakurwa hembe patatadzisiya. Ndobva dzadotorwa nedzangu svika tasvika kubhodha. Kubhodha kwaya ndobva ndabhadhirawo 200 kubuda chituna chichikandiswa mota ikune kuZimbabwe kusvika tauyawo kusvika kwatasvika kwaberejena. Asi ndichisvika kwaberejena ndakasvika ndikavaudza ndikati ndaidiwa nemavanga aionekwa amavanga anoonekwa naizvo ndakuratidza here apa here anga achiri manyoro. Ndobva ndadovaudza ndikati ndakarohwa plus munhu akati nanoteera kupi kumusha akati da kupisira mba nepetro. Saka baba kozi ava John Nyamba ndonya kunyora panana baba vangu vachinyora zita remurume wangu kuti anodzi ane nhengi kana asvika modini momusunga because anogona kuya achida kutoparadza vanhu. Akanyora kupi? Ari kuSouth? Ari kwaberejena kunamo ndiani John chichavo? Ati John Nyambireve apa mupurisa? Alright. Ndo vakanyora kanzi mutibatsirewo ndivana baba vangu vaidero mutibatsirewo kuti munhu akasvika mugwane vanhukadzi ka muwane kudini kuvaiyopawo munhu akangosvika modoudza mapurisa sezvei muri mapurisa futi emumusha. Tisi takadofonegwa tiri kwaberejena wayo musi weFriday kuchinzi asvika kunoko. Saka ini pandakadosvika ndakadoti kana adosvika chidomubata izvi ndozvandakaita sezvo handinyaya yekambotaurwa asi apana akakwanisa kudini iwe mamuri kurufu bwasvika bwatora nyaya dzese vananzi John yambva vanyora tsamba ndobva vanyora zita rake nechichi zvese kuti anobva kupi chichi. Saka iwepo wakasvika kunoku iye haana kutevera kurufu? Haana kutevera. Akatakaona ari kunesu kunoko akakutangira kusvika? Akadotitangira kusvika kunoko. Akakutangira kusvika achiri ndikuindei papa manje iye anga kuramba? Ande kwehukuraya wangangofambira nyaya yekuzorayangofambira chete asina kuya kuzobata maoko chero patikona pana nhambo tine nhambo. Saka imi makazonzwa kuti ari kuno kunani? Takafonerwa nababa aileta vachiti ari uko. Baba aileta vari kupi? Vari kuberejena? Baba ayavo papa ndo vakafona vachiti auya kuno. Imi papa mamuri kuberejena? Isati tiri kwaberejena. Saka isaingoti towana munhu adini abatwa. Akauya pana akati ndobva tawana aripo takawana ari kwababa aileta. Baba aileta yama yake? Akawana kune mwana wake umenyi vaviri. Mama musiya mwana yanga ari kunoku pari kuti abadhama yese mwana ari kuno kuZimbabwe. Alright. Imi bva mamusiya ngachega ndobata maoko? Ndini ndakaenda kundoudza varume vana ava ndandichichengeta nemurume wako wakafa. Vana baba mukuru vakati murume wako zvafa isatigoni kuti ugare pano inda kumusha kwako ndozvandakauya uno ndokuvaka. Ini ndandichirera vana ava zvinafa ndenda naizvi kumusha kwake ndozvandakaita mwana. Ndapabata saka uyu paakashaka akatomboya pano wanga achigara pano mutumbu wake wakaya pano hai mutumbu wakangorurama ikwa una kusvika pano mwana asi makagona
kuti mwanakomana uyu haasi pane vana ava vasi pano ndizvozvo asi kugara vakati garai navo kana vari vapenyu pavakazoshayika ndobva vamainda imi makatozoinda ndakaenda kwatoshayika muzukuru uyu ndobva machirega ndisiye panext door ndakakumbira veriweno ndingafamba nomwana ndizvozvo ndino handikwanisi kubereka ndokukumbira ndopandakasiya nomukadzi womwana wangu muchengetevo nokuti ndiri kuenda kupi kundoudza avo handizivi zviriko kuda ndondosvika ndoramwigwa ameno mwana kufamba kwandakaita asi vakasvikawo vakandigamuchira rejena rikuzaka ipaberejenapo muno machivi right saka konjinya ndobva zvadiwa fonegwa nemunhu anga asara nemwana kuno ukanzi babashi vauya hanzi nevamwe vanhukadzi vaviri asati vazivi kuti ndivanani vakaramba kwanzi vakaramba kutaura mazita avo kuti tisi vanani saka isu patakasvika kuno takaona varipo vachiradza ivo pavakauya vachitaura nyaya vakati ndoda kundokumbira uregero kunana baba kuti ndakarova chii mukadzi asi musoro mavo vane chii vane pfungwa yavo vakauya musi wesande vakadzoka kwachidla makono sitakadonzwa kuti waenda kwachidla makono kushiwafonegwa nevanhu tatadoya pano tikamuona kaya kagara apa madzore papa ndobva toti aiva nababa ailet vachitova vakagara apa maaenda ekuzokumbira uregerero zvandakaitira chii mukadzi wangu mama vakangoti wo ndobva vanyararavo saka sande sakarungovereka sande ndobva aenda kupi kwaidla makono musha kwake ndoda nehama dzake hama dzake apana ikakwanisa kuuya imwe yacho yakangoti ndouya akauya bhegi rari rikoko akauya naro akaisa mumba muraundu rake rehembe akaikaisa muraundu ava vana baba eleti vachingoti ari kutoti ndoda kukumbira chiregerero ndobva tangogara asi ini munjeri dzangu dzaindodza kuti munhu uyu kuti ndimutibva pano zvondiremera ndiri munhukadzi asi emu yake yauya nayo ka kuvhara uko indaizvisiva munjeri dzangu ndoyo asi munhu kuya kuda kuzopita metsi yake saka hama dziya zvakasvika zvikachishanu hadzina kudini hadzina kuya musi wakaendawo sande yacho wakadzoka sande nomusi wakatenga petro ndopandakanzwa kwachivi zvezvindaenda kwachivi kuti petro yakatengwa musi wakauya nebhegi reblack apo akati kwai pane zvimetsi dzandoda kundoita pai tikati dzei wakawandira uko pane zvamadhira ndoda kuita but akuchafiwa pai saka tinambozvisa mumusoro kuti ari kutizama kuda kutaura kuti kudini but aingotaura kwachivi koko saka radzati yakaigwa kuchikomoko notakabva akadai kuchikomo zvikomo zvikizasizvi zvikomo izvozvo ndokwakakusango ndokwakabva napo ndakamira bodini ndakamira mukoma wangu vati vanouya asi aviga mbava yapana bva atanga kuti ane minyaya zvakanaka agara tadobika sadza rake avatambawo saivataidi muno ndoda kuti ndakaberejera mukoma anouya adoti ndokumbira foni ndifonere mukoma ndadomupa foni yafona mukoma akati arega ndione nefriday mukoma uya akati ndakundikana ye kupurazi kwedu kwakatsva chichi asi ndaiona kuti emu yake mukoma uya adini hadi ndandakapinzwa munyaya dzemadhaka ndopakati munosetiro alamu natiri ndoda kumuka ndichienda kwaberejena ndoga ndikati zvinoita here kuti muende kwaberejena moga ukanzi nditomuna zvakangofanira regai ndine ndega because vanhu havadi kudini havasi kuuya kungotsikatsika mwakati kwai ndiri kupi mwa ndiri kupi ndobva amuka mugovera na7 o'clock anga kwaberejena ndakafonegwa nawana mwana watete vangu ndomunyaya akasvika kumunyaya ikuya ndobva bamukuru vanga vasipo masikati akauya manheru usiku ndoti ndakafonirwa kwakada kuma9 kuchitaurwa nabamukuru vaya kukanzisa tingatongi uyu munhu because hana chinyi hana hama dzake toda hama dzake dzakadini dzakauya pano kuti chakirai kuno because yatimuzivi kwachiti tobva kwamasendeke yasingadwe kwamasendeke saka tichida pane hama dzake tozotaura kuti nyaya iri kunetsa ndeye ikachikumbira uregero kumbira chiregerero ndopakaona kuti hama idzo dziri kuramba ndobva pakataura kwaya akatanga kupopota saka tatakadova tenda ndakadova tabva mawage vavaitawo pambedha wavapo ndofonebwapo ndobva kukanzi nanomeni mainini kamuri mumba budai mutizi because munhu adoti kaenda svika nchivauraya dawapisira pane petrol tori nayo kare
ndobva tadobuda paya usiku huya tadobereka mwana junior chidomutsa chidomukawo chidoenda kwababai usiku wemugovera ndadosvika pababai ndadovaudza kuti tadofonerwa kwaberejina kuti munhu abva pana chimanya chipopota tikai muchahwa history yanchasiya ndadini ndaita ndobva tadobuda ndobva tadodai tadenda kwamadlangove ndadosvika kwamadlangove uya kwamadlangove vadovhunza John nyambirai ndokumbirawo ndipe nhamba dzevanhu kwachivi mapurisa yakati mangwana makuseni totaura makuseni zvikwavira mangwana makuseni tovafonera komadini vanongotauravo zvavanotauravo saka iye uku angasika kuzivi uku kwana vamahlangu vangasika kuzivi kwamamainda saka iye akabva pano akaenda mira wait uyu wamukira nhatu dzake wasvika Saturday ndatokudzana yanditi wasvika waramba kuibatsigwa wati too late same Saturday iyoyo ndokufamba achidzoka chimanya iwe ndokutipirwa Saturday same iyoyo imi ndokutiza vakasiya musha pasina vanhu makiyakiya iye ndokusvika pano ndokusvika musipo ndobva adi aenda kwasabhuku sabhuku aivaziva sabhuku paakatanga kusvika siti kwaberejena akatanga kuenda kwasabhuku kuudza kuti ini ndakawana mwana wakamemabhisa ndauya kuzofambira nyaya dzangu sakuti ndiri bhinya ndobva kwamasendeke chichi ndobva audza sabhuku saka pakazodzokera kwasabhuku kwaive dini vaimuziva ndobva tikaenda ndoda kunyorerwa tsamba ndakaenda kwavashi pane saka tsamba yachinozi yakanyorwa kuti munhu uyu ati ndoda kuuya kwamuri asati azvitaurira nyaya yani yake ega ndo munyorerwa yakaitwa tsamba nani nababa Chiedza kwai kudai kadodhindwa because tsamba yakazosvika musi wechitatu pano patotsva neSunday paishe yakadosvika tsamba mama kutoda mwai mikunzi kune samanyisi yenyu huyai kuno aina kohosvika Sunday aina iyo yakawenda nechitatu pavashi uyu wadopisa nesvondo wadotisa akanonogegwa akanonogegwa kuda kuenda kwavashi hameno zvakafunga munjere dzake asi zvo imimi Saturday matiza Saturday wasvika pana adzokera zvikwasabhuku yava Sunday makuseni kwaedza ndobva aenda zvakati ndoda kundonyorerwa tsamba ndaenda kwavashi ndoda zvinhu zvangu zvandakarovorerwa uku kwadzoka right adzoka imatiza ndobva ati hasha asvika musipo ndobva adzokera zvikwasabhuku ndokuti ndoda kuenda kwena asvika nyaya yangu ndoda zvinhu zvangu zvose right saka ndobva directwa naJohn Nyambi kuti tiri kupi uku John Nyambi yakata snitch ndobva iye pachake achisvika pakasvika kadotaura kuti nyaya ndadozviwa kuti yava kwachivi maripota kwachivi ndobva ati kuna mazvangu vemadovhura dhoketi kukaipana pasi pazeretarapi zvipamala iwo ndinabata udodero ukanzi pano zvapasi yatinonyora dhoketi pane mapepa pano handiri kwadhoketi pachivi kwaenda dozviwa kuti zvose zvadoningikira kuti pano dadodirectwa nani nababa Kosi ndokutaura kwakaita saka pakandibata ina ndibata huro ndobva ndadomboita mascratch notona utoporaya makumbo plus iri kutogwadza ndakapwachivi ndakadonzerwa ndakaitwa x-ray ndobva ndadini paya ndobva atanga kudibhibhiridza kanditipe mwana mamuri kupimi pamabata kwaakadirectwa mamuri kwavamahangove kwamuzenda pamba ipapo saka chibhegi changu chandani nacho chachine foni ndochaida kubvuta ndobva chikadambuka chekumusoro ndikasaka ndakabata kupi kusasuku ndopakatanga kuda ndidzvinya huro ndopakabatwa zvina mamapa ndopakandiregedza mwana ndakatanga ndakabata mwana achiti mwana chikweva mwana ndobva aona tichirega nditore chibhegi chefoni ndobva ndabata chibhegi ndoparegedza mwana ndopakatora mwana uya saka iye eme yake pakatora mwana aifunga sendotera mwana zvandosiita John zvekuti akati mwana wangu ndodini atori saka iva neeme yekutoti muitiro wacho ndakwanosi aiva nescrewdriver muhomwe yekubaya kutoti kana ndikangotera mwana dodini ini emu yake yairi kuda kundiuraya ndiyeva emu yake ndikarega kuti indikadozviti iye kachiuraya mwana wake rega ndodini auraya mwana wake ndobva akauya nazati akamboya akambogara pana achitotevera akaona kana ndobva akatora zano raiva mumba umu mira ipapo tikubati iwewe makanyengerana nambuya mukati ngatisamutevere tikatatimbata ana zvakaita pati kuti adhirame hapana akangoti regai kugura pamba pangu imimisaka muri vatatu bva patanga nokukristiana kushe pamba ipapo pavhuranda muri vatatu hakuna akada kubata hapana vakangoti regai kugura pamba pangu ndobva aregedza ndobva atora mwana ndobva abuda
saka ina nakutevera ngana akaratidza kuti mbuya wavana kutevera ko pakazobatwa munhu mbuya vaida kuzama akabata huru mukati mwana wenyu ofa tega ndibate pahasha pakange ndopakazoda kufa iye anga kuperawo simba akangoregedza oga waona ti yapindika ndobva aregedza ndobva tora mwana ndobva tarega chitora mwana akadoenda nemwana ataudza kuti kuno akambogara time noti patime atakazwa kuti imba yotsva andoadza kuti akatombo yakadini akatomboti gara achifunga soti vanhu vanotevera ndobva tora zisano raivambaomo ndobva arova chihori kii hana kuratidza kuti vaida kurova kii asi chihori ndo chakatsemuka nepakati ndobva apinda akari mabhegi aiva kunoko aiva apa mabhegi hembe aiva pane monakira takazowana riri kumhiri uko kwakubatira uko rarine iro monakiro rarine hembe dzevana vane 4, 5, 6 years nedzanguo dzimwe mainifomu chichi but mamune preparation yakasiwa nemwana ndo bhegi roro monakira rakazara saka makangosara zvihembe zvishoma shoma nechitupa chake nebheti ndo mazvakaisiwa musamba saka monakira tikazorionawo kuti kona mune chitupa chake nebheti chake iye wakakangamwa confused ameno akazisiya apo izvo zvirodo rimomba mune chitupa chake nebheti akatosiya saka iye anoratidza kuti akapinda munomu akatora hembe dzemwana wake ndobva abuda handi mabhegi dzakangorongedzwa mabhegi ndobva tora mabhegi aikubereka kumusana ndo madzaiva hembe dziya ndokutora mabhegi monakiro raingwa ine chitupa nemapenda angu 2 nemakadhi evana vatete vangu nerangu 1 nezvihembe zvimwe zvimautaprofu nezvihembe zviya zvokupinda pakati zvaipa chisamba ndo zvaivamo mapenda awakanditorera ndiri kusouth ndakamaona ari pai monake umomo iwe ungasadozoti mabhuku ako ndakazviziva ndaizviziva akaramba naoka ndikasiyana nazvo ada kuno kusote ndikasiyana nazvo akazita mwambume amen saka uyushota unokusotewa akazosiyiwa zvemuya muizvi saka akasiyiwa unokwasa kuno maanisota kuti akasotewa atizivimasati awo andikudomatora kuinda nawo kwakuri kuda kudoinda nawo kuti achinomagadzirisa ndokusiya monakiriya kuti nditi akasangana nanim hatiwozivi kuti wakausiya monakiri lasina chuno rasina chuno ndokusiya bheti nechitupa momo mukati akaita confusion because kana asiya zvinhu zvake wakasiya bheti nechitupa momo ngati ndemberi pazvadii isu saka patakadosvika ndobva takafonerwa zvekuti imba yakutsva ndobva tauya takadongowa navo bababhule apo vabvora apa saka soona bababhule vaiona ye pane zvihuku ipapa soona huku dzakasvira muno yaiva nehwani yaiva pakona kona uko yakangotsvavo ukoko saka apa pakona pandopaiva negrosari uko umunomu pakabogwa futi apo pakabuda munomu nemabudi maviri makabudisa mugomo upfu safe wakaibudisa yadotsva mafuta ekuzora anga adobuda mamusina nemechisa dzakangotsva zviye zvaingovamo namasamba zvakangotsva zvimwe ndozvavakangokwanisa ngobudisa nemabagwa aiva pakona pakatsva anongova musaga akangotsva ririmo muno tozondotarisa akangotsva ndobva zvakangodai imbawo takangowa isakadona idotsemuka kudai hitichi zimusiri chibuda richindawoko musingaonekwi muno makadaita makazodzima yasandika mande chipiri chitatu kadozodzima nechina moto munga yaipiswa inononoka kudzima apa ndo pakarongerebwa masanga zva icho zvotodzata nozvizvo inzungu nenyama yemabhonzo iva nezvi52 zvenyama zvatakaachi naye yakasara takauraya mombe zvekumariroko wobva mapuwa nyama yakasara kuichi chiichi imhunga bvusimizatoni imhunga tubva inochinja kuti haraisi right saka dzimhunga naekera ora saka muno mamuna chakasara kukichen hakuna changa chiripo mamune zvindiro saka ndekukichen ndinoona zvimwe bhatiri redu yava kupiwa saka imadipa yakatifambe tichitaura kai saka ndima muno makatsva mese mutadzaonawo meso
okutsenga totsenga lesi saka apa iye apisa amuna madoo makati apfashile leki zvese nemazenge zvese zvaipfuta bora kuti vanhu vazame kuekera zvinhu izvi zvakatamuswani last week iyoyi saka zvinhu zviri fresh kura kunyanyito kuti vapisa saka bva madiri paya wapisa pazva kuti aita mauya wasvika apa pachikuta hudzi o iro do iro sola indo yakapona akona chibage chemamushitau saka chibage makachengeteka nazvinotakati saka izvo zvimabati izvi hauku here kana kuti takangochichengetera izvi zvanga zvizvo imba iyi nemadhopi mangari yangari mabhaketi aisaya usere fulawo zvakatsva takangochengeta kuti mugoya muona amwe mabagwa atakaora vavo amwe akatsva tikuturira papipakona paparipaza vasina kana murifeka mundau yese wegore rese ndo zvamakazotiwana mumba menyuti ane ukasha oi ndo sefi yacho samakatozoya ndokutaka kunongeredza kuti muchitanga saka manje chikafu makabva maita sei bweze zvakaita zvesande kana asi chingani chikafu vamwe vatinamata navo vanonamata navo ndo vakauya nechikafu vakakupaiwo kamakapuwa chiwo zvimabarwe neuyu upfu nemunyu nemakabheji amutopuwayo makabichi uyu musikana wakandopuwawo navamwe pachiri vanodawo urombo vakawangawatsanangudzira ndo vakavisawo muriwo pakura kuti machirapo machira ndo aya zvayo amakatopuwa nevanhu mumaraini iri makatifanira kufuka ndirababai bai vati vari pano vari kukwazve wakanzi fanai kufuka hembe ndo dzose dzasara muhembe idzi ndidzokutopuwa idzi ndidzokupuwa idzi icho chisaga cheufu chakatotsva futi icho ufu hwatakakora kani chakatobudiswa navamwe hwakatotsva timochiona aya kaoma right saka bva maenda kupolisi makaenda kupolisi andepazve toda kudzima zvakatsva saka mundo watani ndokubva maenda kupolisi kwatakangotarira vakati chi avangomirira saka chiwa utaura kuti ndezvipi zvauda kukumbira kune vari kukuona zvamunoda kukumbira mukabatsirwa nako katiri isati rapera ndakuda kupera tokukumbira kuti tiwanewo hembe nechikafu kumbira sechembere ini kuvaka handichagoni nongondiona kuti ndakura handichagoni kupinda mudhaka ndokumbira kuti ava vandigonera havo vandivakirewo imba kukumbira zero rangu mwana wangu handichazvikwanisi nokuti zvinhu izvi zvakavakwa nomufi ini handichazvikwanisi ndiye mufi ndiye wakaita zvinhu zvose izvi zvino handichagoni kuti imba ivakwe mwana kana pokugara handichina ndo zvandanjikumbira vangu kuti zvavani vandiitirevo imba iyi ndogara paya wakatarisa mwanangu asi nemubvunzi wangu ndeuyu vachiti toda kubata mai vake kana vavabata mai vake vachasa kuno mwana wangu
saka watozi kuti mwana wako aripi amen mai vacho vakabahwa vanobva kunono saka iye nhau yake chete ingori paumurume inau yekuti ari kuacusa uyu kuti wada kuuraya unongoti wakaurana nini mukoma wacho ndakamubvunza akati uredu ndiro hure risingadi kugara pasi wena hure hwakati honi zvino kuti chiindai kumundogara pasi achadi woita izvi iyo emu yake inongoti akangondiramba saka hadi kukona uri nemwe munhu akangondiramba ini nekuti isusu tichauya pano semashemari ngoti zvinogwadza kuvakada kukudza kuitira mangwana handiti kuvaka kunogwadza mbuya ava nimunoona nezivhongoma ravo ratava naro vachaenda kubasa ndigozodzoka indokogara kuno kuchada kunzi sementi andotorasa kutoti kunenge kunodambudzika remvura kuno titenda ndini makumbira mega handina kuti ikumbirai zvinova kureva kuti imimi manje chirango ndechenyu inandikwanisi kubata imba yenyu mbuya ndichiibvutsa ini imi ndimofanira kuzviita mumuka mondiudza kuti inda apa yakati kotangwa mumwe mudhuri mutsva zvitina zvacho munazvo here zvokuti paitwe imwe flat nekuti handikwanisi kubata imba yenyu asi handikwanisi kukupromisai 2 rooms idzo isu tinoita ma1 room ndowatokwanisa kuita ndakutokuplejerai 2 mabhegi towanzoshandisa 12 saka ndatokupai izvo 2 mabhegi ndiye mukomana yanditaka achindiyekera ukuhwa sei ndakupaika mabhegi 2 esementi vamwe vakati kudiko nenyaya yekuvaka hapana yokuvakati isati tambepoa saka ini ndokuofera iyiyekera ndavapa 2 mabhegi esementi ndo zvandakwanisa kuita ndodzoka ndoita handiti nekuti situation yacho history yenyu handinei hangu but ngoti chokwadi watitarisawo it was not fair mwana anonetsana inipindira sashema ndotanga ndapleja seni ndimo saka mashemarians ndonhau iripo kana pane vari kuda kuti tibatsirane chindibatsiraiwo tivakire gogo ava 1 room flat yavo sezvo anga ari munhu anga akavakirwa nemwana wavo akashayika zvakare moiona imba irapo mukomana anga watovakawo futi imba yake kuti agare nemudzimai ko mudzimai womunhu yaripi wakaenda makame tichidzokera hatina kutidzokera vabereki vake kuti mwana mudoko ngaadzoke zvake saka ndo zviripo mochitsvaga moisiya pamwe iripo motipa pekuti tikuitirei flat zvonetsa yatova imba yemufi manje irine project kwedatekozvizira mudhuri uyo ndiwo mwana akabva kutoshayika izvo asati atombetirwa nanyaradzo saka hazvigoni kuti tiubati apa hazvitoiti nyame nekuti muchazoita sei saka mozotsvaga kuti tokuitira flat park zviripo budhima zviwaka tapleja ndazvipira kuti vavakira vanhu saka ndichaenda kuharare for like maybe some few days ndadero ndokasira kudzoka kuno katingi chaprioritizewo gogo vapinde mu1 room mavemo kana ndadero pane tiwanzoti 7 marata 4 mapuranga 3 packets dzezvipikiri 12 bags of cement saka already tatoo patuka saka tasava ne10/12 nedhoo nemapendi edu ndozvezvimwe zvinhu zvatichange tichikambena zvinokambenwa tiripo saka imimi vamene kuti vavakidzani nemi muri muekera muorganize checharouya mvura dzooorganizwa angu somunhu unoti kusvikwa kuwana zverimwe dambudziko asi ndinenge ndakafara asi handingazi kuti ndingati kudii vanangu asi chandingakukumbirisai vanangu ndichokuti uno kwedu nandina ngoro mvura kugwizi kurikoko ndokweinobva kure zvino ndiye ichango nditi dhuve dirora risisiri basa renyu nevavavo varume ava vari kuitei munharaunda handizivi mvura zvitina hangu vana vangu chiwai chinzwai ava vachimbotauravakidzani vagogo vari mudunhu medu tichagaravo pasi semabhuku ari mudhuze navo tokumbirawo vane dzingoro vane madhiramu touya totekera gogo mvura tovatsvagiravo jecha zvinodiwa vowanavo zviripo ndozvatichakwanisawo kubatsiravo gogo vedu sevavakidzani vavo echo chakaona iwe chaka
mutemo dai vamuwana every year tizirai uyu nokuti zvichaitika zvokuti tavaisirawo pekuti vavate pachoni zvakare unouya papisa ndo pane wari yedu chete but flatchaisa nokuti kukunda kaiti nditsvakire uchawanikwa zvake uchawanikwa nokuti vanozama kwai nejoni plus wakasiya zvitupa makazviendesa mapurisa mafotokopi saka titende basa rabatwa vaShamarians akatarisa panguva ino. Hama dzangu ndo basa riri pano pamukati pomusha uno. Ndonga maona mbuya vachifara. Yatova commitment yedu tose semusoro pamwe chete. Kuti chinhu chakadai chibudirire. Zvakanaka sei kuisawo smile pane umwe munhu. Kuti ndo zvatakazvarirwa nezvatiri kuraramira uye ndo zvatichafa tichiita. Saka ese iri ibasa redu tose, mutoro wedu tose. Chakakosha kuziva kuti ziso rako ngarione pane need. Ndangariro dzako ngadzifunge pane need. Ukawana dhora rako iwe munhu, wana kuti sendi rangu rindi ridyiwe unomwe munhu. Neimwe nzira. Saka zvese izvozvo hanzi you are blessed by God to be a blessing to others. Ukaona blessing yako isingakwanisi kublessa umwe munhu. Then your blessing yeyo haina maturo. Saka ndinotenda zvikuru nebasa rabatwa. Tese vana veZimbabwe ngatise musoro yedu pamwe chete. Tinotenda Shema TV.